Right, Muri Zimbabwe has not been a Shaganaka, a Kubunzi, ZanuPF, Yasenda, a delegation, Yayo Nasi, Manirana, Yaruto, Budavarutu, and the Kunusangana Sadc. Nozania, the Sadc is the Tabra, the Rover, and up to the Fampira and Ochita. Imimopes Ramangutanya, the Gunyeba, and stuff that all propaganda in the Anamnik Manguana Budavash to provoke. We are Sadc, Sadc is us, yes, Sadc is ZanuPF and stuff, but Nasmanj. Vakuendaku. No delegation ya kuenda ku Sadc Secretariat ku Botswana Gaborone ndoko vari kunosangana ne Sadc Secretariat kuti vanotanga ma processes zvinzo zvavo vari kuita ikoko propaganda dzinonoka dzinete kuramba dzingoshafela on unozvikonza iwa vari kunogadzirira kuti pazoitwa Sadc chairman chinji azonogadzwa Sadc chairman anogadzwa munana August baba enda tisikuziva kuti anenge achiri Sadc chairman panguva yacho iyo ndiani wazvona so pana pa ndonya iri kuitika mu Zimbabwe if you go on Herald yatobudisa Herald ikataura kuti Nigrigeni Sada ZanuPF and the delegation could end up Sada. So I see propaganda. If I were Tatochi, Tato safe folks said, Yeah, Zakutas, Tatungo Miro teaching ones, what's next? Murguti fresh election, Nere, Kanabuti Murguti, Moita Jane, New Year, Jerry. I mean, but Murizimbabwe, Naziga, I remember Ramon in my smile of my faces, and you. Because the Jacon thing much, it's now everywhere. What was that? What is it? Busy is on what chete? Ah, man, Vacomana, but don't you understand? Nas, but channel you, Panapa,